ndinopfuura mukova wekitchen. Mukitchen umu munogara maturusi. Saka ndakanonzwa sound yekurona kwemasimbi. Ndobva ndati kwamba pangu pane imbwa yakabereka. Runyararo. Ndofunga ndakamuti mbudzi yangu Mike. Mbudzi yangu Boy here. Handiti. Aine mvere panapa nepaside panapa. Ndakati uma hamsudanga mumbudzi nerambudzi. Mbere dzwadzowana sei iwewe? Taura vana kuti vakadzi vakawanda asi varume tiri vashoma. Saka tisatore mhuka nokuti vakadzi vedu varipo. Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Michael unodiwa kudare kwa mambo makope. Nemhosva yekutora mbudzi ukaiita mukadzi. Mwazvinzwa Michael? Unobvumirana nazvo here hungu kwete? Alright. Emmanuel, simudza ruoko rwako rwerudyi. Utine Emmanuel Muraiwa. Ini Emmanuel Muraiwa. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Mwari vandibatsire. Isako ruoko pasi. Michael Zimbiri, simudza ruoko rwerudyi. Utini Michael Zimbiri. Ini Michael Zimbiri. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Chokwadi choga ndipasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. VaManuel, ichokwadi here kuti Michael akatora mbudzi akaiita mudzimai? Hungu kwete? Hungu. Right, chitsarangura itinzo. Pamusoro imapo. Inani zakutsanangura kwakati zare asi madzimai ndianga kupa zvakaitika. Varimo. Ngavauye kuno. Uyai amai. Iwe Michael. Uyu ndiye Michael Zimbiri. Zimbiri. Watora mbudzi kangani? Kana no. Aiwa sokunyara. No brenda. Amai munonzani sika? Tinonzi Epifania Vhure. Epifania Vhure. Kunga mwana wangu nako. Mwana wa mama. Right, zvakanaka. Une makore mangana ambuya? 43. Ambuya, manzi imi ndimi mune uchapupu uzere. Zvino ndakukumbira zita renyu. Ngi ruoko rwenyu. Mosimudza ruoko rwenyu rwerudyi. Motaura zita renyu muti. Simudzai right. Mati yani? Epifania Vhure. Ini Epifania Vhure. Ini Epifania Vhure. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Chokwadi choga hapasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Vakomana ukagendere navo kuona chitena ari kupi? 43. Vashedzei vauye. Zvakanaka. Epifania, wasimudza ruoko rwako ukati unobvuma uchataura chokwadi. Ndiri kukumbira unyatsotsanangurira dare rino ramambo usingakakame, uchitsanangura zvakaitwa naMichael Zimbiri pambudzi, asi zvokunyarai zvine zvimbutsinzina. Pamusoro imambo, pamusoro imakurukuta. Ini ndakabuda pamba nguva diki ndichienda pamuzukuru wangu anonzi Maishanda. Pandikaenda paMaishanda pandaida kunotora upfu wangu akanga atora. Saka ndakasiya uyu muzukuru murume weMichael Zimbiri akamira pabhani. Vakakumbira bhani pamba pedu ipapo. Ndopandanosvika muzukuru uyu achitanga kubika sadza rake. Zvakanzi mbuya regai ndibike sadza iri ndinokupai upfu. Ndakati aiwa, anababa vaenda kubasa, vanhu vane nzara. Iko zvino nguva dzafamba dzako matuteni ndisati ndabika.
ndopakati mwana pinda umboutorere mbuya huku wavo ndobva anonditorera huku wangu time yandikanodzoka inini bhaundi rangu nekicheni iri zvakanoringana kudai so ndakuda kunopfuura mukova wekicheni. Mukicheni umu munogara maturusi saka ndakanonzwa saundi yekurwana kwemasimbi ndobva ndati pamba pangu pane imbwa yakabereka. Imbwa iyi ingatojera kuramba ichitiza vana ichiwanda mumba umu. Rikandise chigaba changu cheupfu pasi ndipinde mumba imomu nhasi ndikakuirova ndobva ndanesa katini kangu keupfu pasi ndobva ndanodhoo rangu rimwe saidhi harinai dhoafudhoningirikini pranga ndiri mapranga ndobva ndanopinza roko rwangu zvishomani chinotsumudzira dhoo nekuti nepanzi tinoisa chipranga nepasi pedhoo kuti dhoo riye rinobata nekuti rimwe saidhi harinai pranga. Pandikanovhura dhoo rieriri maziso angu achinotarisana nekuhova ndokubva ndanoona muzukuru Mike Zimbi akanomira akanotarisa nekudhoo. Mbudzi yangu iri necheparutivi. Mbudzi yangu iyi ine tambo inokwana kuita 10 meters. 10 meters yetambo yakaunganidzwa parutivi kudai. Ndipo ndikati nhai muzukuru Mike, asi nekuti ndakanorwa nehani. Ndakati asi uda kurara. Zvikanzi gogo, ndoda kurara. Ndipo ndikati mbudzi yangu iyi bho here. Zvikanzi gogo, mbudzi iyi yanga ichida kudya chibage. Saka ndaitora mumunda uyu kuti ingadye chibage. Ndipo ndakamuti idyire chibage ningirikini asi unoisungirira mumba here. Ndopakati gogo pakaipa. Saka inini nekuva ndiri munhukadzi akakwanisa kungova neana zvakanyanya nguva iyoyo ndofanira kukwanisa kutora mbudzi yangu ndobva ndasiya ndaisungirira panze. Ndobva ndaenda pamba panoraramira kukomana iyi ndakamuti baba varipo here zvakanzi baba havapo baba vabuda vaenda kubari kunotsvaga plastic. Ndobva ndakati ndozvaita muzukuru kumba ukabata mbudzi yangu. Zvakanzi ngatiendai pamusoro pana amai pana amwene vemurora iyi. Ndobva tasvika ndobva taona zvakare pasinai vanhu. Ndobva taona paine murume anga aripo mwana wepo mukomana ndikati ndizvozvo zvaita chii mukomana. Tese ndobva tadzoka kumba nemuzukuru amai Chandi. Mumbuya vake vamwe ndobva wasvika patime ichingosvika paipa akabva abuda mugomba mema akanga abuda mukicheni mangu. Ndobva akanzi nhai muzukuru kochii zvikanzi gogo ndanga achida kurara ini but pano pake pese pamusoro pechiuno pakapa nekuti time yandikamusiya ari mumba akanga akaita zvokunokotamira kudai handina kutotarisa zvizhinji kwaari asi akanga akugadzira bhurugwa rake ndokubva ndangobuda ndichimusiya ari mumba imomo zvokuti kana heti yake ndaikanganwa ndatoisiyaiko kumba ndikabva ndaitora kubvisa mukicheni imomo ndichinokwanisa kunoisa mumba mangu nekuti pakanga pakutotaurirwa kunzi tiunyepera mukomana ndopandikati koini ndinganyepere mukomana here iye ndamuwana ari mumba nembudzi yangu. Mbudzi yakanga yakasungirwa pamukombe mushanje ora iti yadambura here kana yadambura kaingadai yachikora mushanje iwoyo komumba yekutsvagei 10 meters dzetambo dziri parutivi payo ndokufamba kwakaita mati pamusoro pakanga paita sei? Pani pamati pano pamusoro hamuna kupatoita pamusoro pakapa panoazipo pachiuno apa pakanga paine mvere dzepudzi dzakanga dzichiko itapa. Bhurugwa ranga rakamira sei? Bhurugwa rake time yandikanopinda paakaona ndichivhara dhoo ndofunga akangoti handifunga kuti bhurugwa rake akabvisa mukomana anofana akangovhara zipi nekuti nguva iyoyo zvanga zvisina kumira mushe ndosaka ndisina kupinda. Makasvikaona akanga asina kupfeka. Akanga akapfeka anga akaita zvokunokotamira kudai. Mbudzi yake ini ndipo pandiri panapa mbudzi yake iri parutiviwo iwo ari pakona apo mbudzi yake uri padhuze kudai kudai. Kuti mungaratidze kudare mamiriro anga akaita iye anga akamira sei uyo imbudzi yanga yakaipapi. Iyi ndiyo mbudzi yakamira yakadai Mike Zimbi patime yandikapinda anga akaita zvokudai. Iyi ndiyo mbudzi Mike Zimbi akadai tambo isikana uri pano parutivi ndo mamiriro akazvikaita. Asi mimi muchitarisa muchiona pamakabata ndoti pamati mimi anga akamira akatarisawo mbudzi yanga yakatarisawo saka right vachuchisi muri kunzwa vari kutatoedza kutaura zvine zvikuguza machangamire vari kuti kana ari mamiriro emunhu anga achishinha nembudzi ndizvo
kuti amai muri kutsanangura imimi kuti uyo akanga akaita zvokukotamira haana kukwanisa kuda kunyatsosumuka pamakapinda, akaramba akakotamira. Asi imi mazomutarisa makaona pano padumbu pake panapa pane ukushe hwembudzi, zvikakupai kunyumwa kuti ndo chikonzero nei aramba akakotama. Kamsoroi, time ini ndakabuda tienda kunoshedza vaanogara navo, ndakamusiya ari mukati mekicheni iyoyo, tienda kunoshedza vaanogara navo. Time yandikazodzoka nevaanogara navo, sikuru vake vakanga vasipo, pakanga paina ambuya vanhu vavaanogara navo. Ndopavakamusvikira vachiti inini mvera handida kudzoona nguva iyoyo. Ndopavakasvika vachimuti Mike, chii? Zvakanzi gogo ndaachida kurara, zvakanzi warepa mbudzi kai, zvakanzi kwete, zvakanzi ko mvere dziri kutsvagei Mike, tasaone wakazara mvere. Inini mvere idzo ndakanodziwandira panze, mvere mumba handina kudziwana nokuti ndakangokwanisa kutora mbudzi yangu nekwaakanga akamira ndichidano mbudzi yangu tichienda naye panze. Mvere dzindakazodziona ndatodzoka, mbuya vake vachimuti tarisei muone zvaakaita mvere. Ndopatikaona zvechokwadi mukomana akazara mvere. Okay, mataura imi kuti imimi panguva yekutanga first sight yenyu chienda mumba umu uchiona Michael akakotamira pambudzi, mbudzi yakamira apa, tambo yamuri kufungidzira kuti it's more than 5 meters yakaunganidzwa apo, 10 meters, that is more than 5. Hamuna kukwanisa kuona mvere, asi pamakazonotora vamwe kuti vauye vazova chapupu, vamwe vamakauya navo ndo vakakwanisa kusvikoona mvere dziri pachiuno paMichael kusho. Imi mukatonyatsoona kutoti zvishwane mvere, ivavo ndo vakazotsanangura kuti warepa mbudzi kai. Kwete. Akatsanangura ndiani? Nguva yandikatomuona ini ndichitonovhura dhoo, chekutanga pandikanzwa sound ini ndichinopinda mukicheni iyoyo, ndichinomuona iye akatomira Mike, ndakabva ndatoona kuti mbudzi yangu yarepwa, nekuti mbudzi yakanga iri pamuti yapinda sei mumba, uyezve dhoo tinoisa pranga pasi, iye akabva angonopindawo zvakare achibva angonoisawo pranga iro zvokuti dai pasina kunzwa kwandikaita kwemauya zvimarata zvakanorovana. Inzwa yamai, ndiri kufamba nemazwi enyu. Imimi mati makazonoshedza mbuya, handizoti mbuya wachendekati. Mbuya ndo vakasvika vachiti hona ukushe wahwinawo padumbu pako apo, warepa mbudzi kai. Ndo mazwi enyu kai. Kureva kuti imi hamuna kugona kutaurira Michael kuti wabata mbudzi yangu. Asi akakwanisa kukuzururirai ntima yokubatwa chibharo kombudzi ndambuya. Ndo vakatsanangura vakati warepa mbudzi kai. Akataura kudaro ndiani? Inini ndichisiya Mike zimbira ari mumba mangu handiti. Ndakati runyararo kuseruko. Runyararo. Yangu ndofunga ndakamuti mbudzi yangu Mike. Mbudzi yangu bho here handiti. Izvo ndazvina. Mike akataura kuti gogo mbudzi yanga ichida kudya chibharo. Aiwa ipapa ndapanzwa. Ndiri kuti pamakanotora mbuya, imi makasiya mataura mbudzi kuti Mike wabata mbudzi yangu chibharo. Nguva iyoyo. Chandikangokwanisa ndakava nekunorwa nehana handiti. Ndakamuva kuti warepa mbudzi. Right. Handiti. Asi mbuya vamakaenda wakasvika muti kudii? Isusu kufamba takanga takadunganidzana handiti, ndichishedza imwe next door yangu. Inini ndinanga ndiri kumashure kwokupedzisira. Ndave kumashure kwokupedzisira mbuya vake ndo vakatanga kusvika vachinosanganidzana naye. Right. Vakati kuti Mike warepa mbudzi. That's nice. Ndoba ndikutsanangura ipapa. Ndoba ndikutaura kuti imimi hamuna kumutaurira kuti Mike warepa mbudzi, asi ambuya vamakauya navo ndo vakatsanangura kuti Mike waita sei? Warepa mbudzi. Vakatokuti honai ukushe huri paiwo pachiuno. ndozvo Michael. Mbuya varipi? Mbuya vacho vanoshanda nemukomana yeyu. Vakutwara kwaine. Unomavamo. Michael, ambuya vari kutsanangura kuti iwe vakakuwana mumba
mumba imomo wakanga uchida kurara makanga muine mbudzi ine tambo yaine almost 10 meters unobvumirana nazvo? Katambo kuti 10 meters. Aiwa katambo akasiripo asi mumba mawaida kurara mumba mawaida kurara ndimo makawanika mbudzi naamai yako? Mbudzi yanga irimo patime ndakabva mumashops ndasvika ndakaona mbudzi irimo imomo. Ndovananda anoregandira ari semunhu ari pabhande kupisira mba kwavo. Ndabva mumashops ndazvinzwa izvozvo. Sorry Shumba, izvi nguva tatauza kuti nguva izvi zvaitika iri nguva iyi? Yayo nguva iyi yakazvakaitika maraundi 2 masikati. nguva idzi kwanga koguma to 10 dzamangwanani ndichitotsvaga kufa kuti ndibikire vanhu nenguva. Alright. Iwewe uratombosiya zvenguva inogona kunge isiri so specific. Mbudzi yakanga iri mumba? Mbudzi radanosvika yanga iri mumba itokupedza yanga isati yazurwa here? Mbudzi hainana kuti nditase kuti yangaziva mbudzi dzimwe dzedzanza zuru. Iyi ndoma inogara here? Ndoma dzinorara mbudzi ndoma dzinorara? Asi sekuru vakati kana mvura yakanaya mukwanisa kuhanda mumba. Kana mwana uzorora mukwanisa kuzorora. Ndazvinzwa. Ambuya vakazonotorwa naamai ava vakasvika kuti kudini? Ambuya vakasvika vanoti kuna izimbiri kuchii tadagogo andisudza kutaura nagogo ava anditi ndobva vanotengera kuseri kwangu vanonaenda yangu yakaita se nemviri kumusana vakati aiva mviri dzinoratidza kuti munhu akaita se angakarara ndobvatanga ngoita like abupoto vachitaura zvavaitaura sekuru vandinogara navo bva vanditi ano iwe chibuda panapa ndobva ndatobva pabhani paina ndafumba ndopavangonyararo nyaya. Alright. Michael, wapinda mumba umu nokuneta kwawakanga waita wabva kumagrosa wakasvika waridza wakarara? Apa pasina chekutaura ndangosvika nandomwenda kuseri kwedhoo chazi pano dhoo rakanotasa. Wakaenda kuseri kwedhoo kaiti? Ndobva ndandosvika kuseri mbudzi yanga iri kuchimbedha. Ndobva ndaenda kuseri kwedhoo ndasvika ndatorara ndaisa musoro wangu patakatarisa ndasvika ndandarara. Ava vari kuti vakasvika kuona wakamira pedyo nembudzi? Ipapo ramanyika chazi time vakasvika vakatosvika ndakatorara vakati bali wakarara ndadambo ndimbozorora sezvo ndagorana ndiri pabhani ndimbozorora vati aura ndobva watora mbudzi obva wabuda nayo bva noisungira kwamulemoni ndobva wasumuka bvaenda kwagogochi vakasira ava ndogara navo bva vanosvika bva vanotora gogoaya vakauya nagogoaya gogoaya vana chavakataura ndo vakatanga kutaura kuti warepambudzi ndobva ndadano zvinganetse kutaura nagogo nandanofonera sekuru sekuru muri kupi zvandiri kugadheni ndakati sekuru mhanyei kuno kuchi munze zvitaura nagogo sekuru vati chidzimbiri pane zvandiri kumboita chi ndinoita se ndinouya ndakati sekuru uyaichi kuno ndezvechi ndezveimejini but aura kuti ndendise ndimhanye ndiuye sekuru bva mhanya bva wauya sekuru bva vanosvika ndofunga sekuru vachinosvika vakanosvika vachinonzwa nyaya ini ndakatomira ndiri pabhani ndakatasa kubhani sekuru ndataura nasekuru sekuru bva vaenda kuitasa kumbudzi ndofunga havana chavanenge vakaona ndobva wadzoka bvatanga kutaura ndobva vazobatwa roko nagogo avo ndobva wadhonza vagaenda kuseri kwekicheni vaenda kuseri kwekicheni vachinodzoka sekuru ndobva vakadzoka bva vandipandukira ati kweyoenda uchidaro ndakati sekuru mamonzisa here nyaya yacho chi mafambiro ari kuita ndanovati asekuru vaiti tinzwi kuti ndaenda paseri pebhani ndandopisira kagene ati asekuru uona mafambiro aita nyaya so nandakarara ini gogo watosvika ndakarara wairevei kuti ndaenda ndabva kumashopu ndandosvika ndakapinza bhani rangu ndandosvika ndandati aregandira rechi mukicheni sekuru wabva nonditi iwe zvakuti hazvinana basa ndazvinzwa Michael, ndazvinzwa. Watiwewo mumazwi ako uchitsanangura ambuya ava amai ava vakasvikotora mbudzi vakandosungirira mbudzi nemudzi panguva iyo kutime vakataura neni vachitotaura neni ndakarara sekuru mune pane mbudzi ingariko pamusha singazivi kuti vanengani asi maziviro ako si 405 mbudzi iyi yakanga ine dzimwe here mukati mo mbudzi ndaisina dzimwe time ndakanopedza kunza vanjinopinda muchinda atonetori kutubhedha yakasungirirwa isina kusungirirwa tambo yanga yakatorembera yakatobuda nekunze kuto
chimubhedha chauri kutaura chimubhedha mubhedha wekutorara but wakaparara mubhedha wekutorara unorarwa nevanhu unorarwa nevanhu but wakaparara ndio waida kwenda unorara here iwe aiwa waida unorara papi ndakanorara kuseri kwedhuku Alright, tikufamba Michael. Tikufamba zvakanaka. Iwo kusanangura zvakanaka. Ndikuzinzwa mazwi ako ndikwanzi. Handidi kukunyebera ndinoda kunyatsonzwa mazwi ako. Mbudzi dzinogona kunge dziri kana kuti 5 mbudzi dziripo. Asi iyo iri yoga ndiyo yakanga iri mumba umu. Iine tambo yayo. Ndokubva yazoburitswa naamai avo. Vaisungirira pamulemoni. Kuisungirira pamulemoni kwaive kuri kwokuti ingadzokerere mumba umu kana kuti ingaende kumini. Ndisingazoziva hangu kuti vakaisungira nechinangwa chipo. Maonero ako mbudzi yairwara here? Yanga isingarwari. Naina. Zvakanaka. Kufungidzira kwako mbudzi isingarwari ingagona kusiya dzimwe kuenda kunogara kuchirugwi. Ipapo Pangatokunetsoka. Ndakangoona iri muchienda kana. Ndosakaona ndabvunza kutondinetsawo kuti mbudzi ingabve kune dzimwe uko kudzokera kuchirugwi uko. Alright. Zvakanaka. Ava vari kuti vakakuona wakakotamira pambudzi. Pavakapinda mumba wakanga wakarara wanga wakaita sei? Ini pavakapinda chinopinda nandakatorara sekuko. Ivo vakanosvika rinopinda mumba. Saka chingovhura dhoni vanhu vakatarisa mumba vandiona dhora inongovhurika padhuze kudai. Ndopavanda bali wakarara. Alright. Zvazvinoita Michael ndoda kukutaurira chokwadi chiri mukati medare rino. Mambo vauri kuona vagere apa havasi mambo nenhau yekuti vakapfeka gauni. Kana ndogona kungoripfeka asi ndisiri mambo. Ava ndimambo zvokuti kana ukaita nharo tinogona kufamba newe. Kune vamwe vakamboita nharo vakati havana kushina nemombe, havana kushina nenguruve, havana kushina nembudzi, ndokubva vaendwa navo kwavakaendwa navo. Mbudzi iyoyo ikasvikoshandirwa ikanzi enda unomira pane munhu akakushina. Ndozvati yakaita sei? Kubva kubloko rinenge rirukwe iro vanhu vakagara kunoko ndokubva yauya kusvikomira paseri pangu inini. Ndobva ndaoneka kuti zvoshuwa ndini ndakashina chii mbudzi. Iwo unoda kuzviita ku? Kana zvikwanisika kuitika zvinoponesa zviite. Neshuwa? Pambai shumu. Mubvunzo wangu ndikubvunzayo kuti ndazwayo kutaura Michael kuti wewe wakanga une hope wakanga wakarara mubhani uchipisa foto zviro shuwa wakanga waenda kuzorora. Mumba mune mbudzi kana ndanga mune mbudzi munozororeka? Ayo inawe kuti mbudzi dzikutanga. Ndatizvoni iwe wakanga une hope dzako shuwa wakarara uchipisa hope tinozvinzwisisa kuti munhu anorara pabhani anenge ane hope. Iwo bwavhura dhoo mumba munorara mbudzi. Mbudzi dzaifanira kunge dziri padzo kuti uzorore. Asi wakasvikoona mune mbudzi. Waizorora chirudzima mune mbudzi inoita noise. Mai vataura iwo kuti ndizoenda mumba umu ndakadza guduku. Hope dzako dzaipera sei mune mbudzi iri kuti guduku. Pane kuti dai iwewo taifudzira kuti dai wanga hope wakatenda kana kuti paseri paberere kana paseri pemuti kuti nega ndimbozorora. Mune mbudzi munozororei? Patime yacho ini pandanopinda nasina tarisa kuti ndichasangana ndichiona mune mbudzi. Kozvawaona mune mbudzi wakazoita sei? Ndabva ndangonopinda nanhu ndangoenda kuseri kwedhora ndamusvika nanhu. Kuseri kwedhora mamusiri Mumbai? Aya Mumbai. Mumbai imomo mune mbudzi ka? Kose iwo usina kuti munomamurarike regai ndibude nekungoti vhurei amune mbudzi. Pamwe ichazondikwira pamusoro ichimhanya. Mbudzi inovhunduka nditi. Iwose usina kuvhunduka kuti zvandavhura dhoo iri kuti ndipinde muno munhu hamuzororeke chiregai ndibude. Asi wakavhura dhoo ukapinda ukatovhara dhoo futi racho. Ichinenge chipuranga chacho. Dhoo ranga sina kumbovhara. Ngandakatovhurei. Tanzwa amai vachitaka rakasakaita sei dhoo? Akapinda iyoyo yakabva avharira kumbudzi. All right. Iwe mukomana mbudzi iyi pavakaisiya ava makaisiya yakasungwa here pamuti Tofura. All right. Iwe mbudzi iyi wakaiona iri pano?
mbudzi ndinoona iri mungu yakapinzwana yakadambura here tambo kudambura ine but kwanga yakasungirwa kuvaradza kuti yanga yakasungirwa pachitsinde cheuswa. Saka chitsinde cheuswa nemuti ava vakatadze kuziva mutsauko uri pachitsinde cheuswa nemuti. Singaziva but pana sekuru vadiki mwana wavo akatomboedza patime yakataurwa nyacho vakatomboti no mama mbudzi ndasungira pachitsinde cheuswa zvakanzi vebva panapa uzenyadza vanako. Kana dai akataura zvake kuti yakasungirwa pachitsinde cheuswa kuisungirira kuziva kuti inoenda hazvaizomboita mbudzi yakasungirwa pachitsinde cheuswa muzhizha kuti idzure chitsinde chiende kudanga isingaende kumunhu. Inopinda pamusoro wemambo mbudzi ndichisvika inini pababa nhanga yake vakatondiratidza kwayakanga yakasungirirwa pamba papakavharwa yakasvikovhura pamba here yakabva yavhara kubvisa puranga pamba sina kuvhara dhoo ranga rakatovhura atanga rakasvika chikumidzira bhani ranga rakatovhura dhoo ranga rakatovhura. Kui makazovharirei kana maanga yapinda Iwe mukomana iwe uri murudzi unobva mumusha wako unobvamani anobva kumhondoro kwambaye ndokwawakabva kuno kwawakuzoshanda kuno ndakazishanda kwanasekuru kwanasekuru une mudzimai une vana mudzimai anogara ko mudzimai anodzidzisa kudarweni anotodzidzisa kudarweni saka nguva yakaribasei asati asangana nemudzimai wake nekuti mudzimai ari kubasa iye ari kuno munombo yakaribasei musati masangana naadzimai paevhuri mwedzi ndinotoenda kana kuiwa nokumbai. Amai ava vakasvikovhura dhoo ava urimo dhoo ranga rakavhurika semavhurikira akangoita dhoo iri. mubvunzo wangu uri kuti makamboikatukana here naamai avo kuti zvokuti tikutsvaga kuti pamwe zvokuti vakambokupomerai kuti iwe wadaiso magariro enyu akanga akamira sei? ndofunga pakuya kwandakaita kwaana bhogo avo atasina nyatsotaura tese but takazongotaura tese pa4 to 3 days atakatanga kungopisa kwazvati pagani ndopandakatanga kusvikawo futi pambai pavo. Waida kuti utaure nawo uri mwenzi wausingagari wakabva kumhondoro waitaura neuchikuona aiwa kuti asi mwenzi yandakauya musi wa20 November tareva pakupopotana pakurwisa saka ndiri kutsvaga pekuti vangakupomere sei panyaya yakadaro. Singazivi iwe komvere dziri kutaurwa idzi dzanga dziri uku here kana kuti dzanga dziri apa? inini ndichifunga ndichiona gogomatara akatakati dziri musana muna sabhuku kumbisha vandakamutora mukadzi wakurwa asi nawe vaneziva ke vatori nemaminitsi nayo vatori nemaminitsi nayo kana wodhiva nayo allright uri kuramba here anzi murambe ambudza aiwa zvinetse changamira ndichinai totora mbudzi totora iye zvotariswa kana akaregwa mbudzi anobhadhara times 4 ndizve alright saka inau iwewe waramba kuti wakambori pamudzi ambudza ndinochakamira wataura chokwadi chako here ko pakazouya hapana mawitness? mawitness ini nasekuru vangu vakazosvikawo vachibva kunotenga plastic bar vachitoya pabhandi vanhu vakasvika inzwawo nyaya iyo isina zira iwo kuti vane mawitness. Asi iwewe pakutaura kwako wakamborwara nepfungwa? Unombonwa doro? ya doro ndinonwa. Wakanga wakanwa? nansina nyenyona hambati kunwa kana ndati wakanga wakanwa doro here? doro nandakanwa. Wakanga wakanwa zvokuti wanga wakadhakwa kana kuti wakanga uri kuona zvishoma? nanga hana sina nyeuta papa.
Ungori pakati nepakati. Pakati nepakati ndepekuti amirira ngati pakati nepakati, pakati ndepapi? Unoda kuti nechitoziva zvanini chiti. Ko pakati pekusaziva zvauri kuita. Aiwa, taura zvinhu, tikutaura. Tataura pakati pepauri kuziva iwo zviri kuitika. Ko pakati pausiri kuziva zviri kuitika ndepapi? Kudhakwa zvekusazitaziva zvamunochita. Zvino iwewe nhau yako ine mawitness. Sabhuku mumusha umanoziva. Ya sabhuku uyu pavakanouya inini ndabuda ndamhanya kudharweni. Ndozi pakaitika nyaya sanhasi mangwana ndaitodiwa kudharweni. Vakauya vakangosvika kubva mwana akati arege tumire kana achingadzoka totaratidza nyaya yacho. Saka pandakauya hapana kana chakataurwa, ndakatogara nguva ndakatozoona vanyanhema vachiendesa munhu vachiti ndiwo nyaya iripo. Ndiyo nyaya iripo. Kwangomhanya achite kubva kwavanyanhema nesamoni kokutsvaga iwewe. Aiwa, handingati kumhanya, vakauya vachitotsvaga inobvanika samoni. Iwewe pakuti usvike pakuenda kunomupa samoni, izvi ranga rabva kunani? Pamusoro esakamira. Sabhuku gungwizha pavakauya kudare rapera iro ndo pavakapa mhosva iyi kuna vachisose. Vachisose uyai muzosunga musha mangu mune mwana ari pambudzi. Saka vachisose havana kuzoenda. Inini pandakazoenda ikoko ndo patakaenda kuvillage assembly. Ndaenda kuvillage assembly paya ndo pandakasvikirwa nawiya namai vakanga varimo vakati mupurisa wamambo munomusha mune mbudzi yakatorepwa izvezvi. Ndo pandakabva ndavati budai panze ndida kutaura nemi. Ndobva tabuda panze ndobva taenda pavhuranda paya paofisi paya takati chinditsanangudzira mamiriro zvakaita. Ndobva vakandirondedzera nawiyi kuti muridzi wembudzi iyoyi arimo muno asi murume uyu akarepa mbudzi. Ndopa ndakabvunza vanhu vakati wandei vakati nawiyi ndechokwadi asi yange yakutsikwa kuti isabude isauye kudare. Ndopa ndakaenda kuna vamuzuka ndikati amuzuka ndikukumbiro muridzi wembudzi andionewo sandabva pano. Ndo pakauya baba vakandipira nhau yavo. Ndikati zvakanakai ndini ndiri kudzoka mangwana mumusha menyu muno. Pese pandakaenda pese ndichitsvaga nhau iyi vanhu vakasiyana imomo vakangondiudza nhau yokuti nhau yanga yakutotsikwa kuti isaende ikoko asi nhau ndeyechokwadi. Dai baba, unofuna kufunga kwenyu vanhu vari muno vangapomere mwana. Inini uyu auya asipomerwa. Autaurwa chokwadi. Autaurwa chokwadi. Chokwadi chekuti chokuti akabata mbudzi. Akarepa. Iwe wazvinzwa zvikutora nababa. Wazvinzwa here zvitora nababa ava? Ya ndazvinzwa mutauro wavo. Vari kuti iwewo wakarepa chii? Wakarepa mbudzi. Ukushe rudziwa waioneka uri pamba apa waitei mbudzi. Aitonikumbira regerero. Changamire nachikumbira kuti dai vanhu vacho vakunzi vakaona mambava ayani varipo vatsanangudza kuti vakaona papi. Zazina mbuya wangu akatosvika kuti ari kundisana wangaone kudiregere mbudzi yacho. Wambonzwa ndichitaura here. Alright, ruregero rwaikumbira kune muridzi wembudzi. Handina bvira ndavari kukumbira regerere. Pamusoro ichakamira regerere. Akandifonera mukomana we. Ndichisvika ndikati chichaitika zvikanzi kunzi ndabata mbudzi. Ndakati nani zvikandambwe ndikati nyarara. Ndikati ambuya uyai. Chichaitika. Ndobva vatsanangudza zvaitika. Ndikati iwe angaine mvere panapa nepasaidi panapa. Ndikati hamusi kudanga mumbudzi nerambudzi. Mveredzi wadzowana sei iwewe? Zvikati asekuru uyai kuno kuseri kwabhaona. Asekuru ndikumbira regero. Ndakati aiwa iwe wasitaura chokwadi. Uregere rwei rokuti warara mumbangu here warara nembudzi here uri papi chaipo iwewe. Ndopakauya sekuru akanga zvitenga pepa ubari kuno. Vakabvunza gumbo kati vamurowambamo ndipakabhatisa ndobvaenda. Ukatiza akarowamba mauri. Hauna kurowamba meni. Hauna kurowamba meni. Sekuru vakandoramba vakakurovere vaita nzimba pana vaenda ko. Nechikonzero chokuti ndisingazochazi pandakaona ndaona ngevanhu vana makavazirana kana vanhu vazhanzi vakawanda mumambo. Ora chichiteerera mwanangu, iwewe
Zvatiri kuita. Ngatinyararei. Nhasi uno gungwizha hapo Sabhuku. Sabhuku ndiye wandinopa mhosva kune zvinoitika mumusha because ndiyo meso yangu. Wazvinzwa? Sabhuku zvinhu zvakaita sezvimina. Kana ukazviita ukanyarara zvinodzokeredza zvega. Wazvinzwa? Asi apa Sabhuku ndanzvanzi haamu. Saka changamire msanaenda kule Sabhuku akatotaura nyaya. Pano kuchamije akataura nyaya. Unomunhu akabata mbudzi mapurisa ngawe. Pamusoro wechangamire Sabhuku anambovanza Nawi akanyatsaitaura muno mudare kuti kwangu kwaitika Nawi kune munhu ari pachimbudzi uyai mapurisa musunge munhu ndobva yasainwa vachisose handizoti chii chakavabata ndobva ndazokuenda inini ndichiuya kuvillage assembly ndofunga ndakataura nava ndakapinda muvanhu so ndakuitsvaga muvanhu vakasiyana-siyana ka vese vaingontaura chinhu chimwe chete kana iye pandakasvika ikoko ndaendiine mimi baba andakaita ndese murume uyo achinodedzwa mumba maanga karara achiuya ndakamuti kudi anga akaniwa ndikamubvunza inini kuti asiwo nditaurire Nawi zvakambofamba sei hapana chaakadaira angoramba akati zii anambondipindura ndikamutishiya usaina aiwa atibatsiranei mambo nedare ravo havasi kumanikidza maiko kuti wakarara nembudzi kana kuti hawo asi nzira dzekuwana nadzo umbowo hwakakwanira usinai kugunun'una dziripo. Saka chimirira unzwi kuna mambo kuti mambo vanoti kudii pamusoro pechipomero chauri kuipiwa iwe chokuti wakarara nembudzi. Asi regai nditsanangure ndichiti panzira dzichazoshandiswa ukazowanikwa iwe zviri zvechokwadi izvo zvichakunetsa. Iwewo unoda kutora advantage yekuti wati unobva kwaMondoro. Unoda kutora advantage yekuti ukangopedza kurima fodya yako bva wadzokera kuMondoro. Alright, zvakanaka. Ndikatizwe kuna mama. Mukadzi wokuukiswa mhepo yawe aripi? Inobudai. Mati? Mukadzi wokuukiswa mhepo muno muyawe. Kana ari muno mhepo yengaihukiswe, tibvunze mhepo iyeyi. Inotitaurira paNhawi yembudzi. Ukadara tapedzisa kuita reri. Handi pane mukadzi aitaura nyaya dzeurowedzi idzi. Mhepo iyoyo yakahukiswa futi muno muka. Kana amai varipo, yobvunzwa Nhawi yembudzi. Inotiitira zvese zvakaitika. No, achauya pane vachauya. Ndiraitizwe kuna mama kuti takumirira Sabhuku ngwishi. Ngaambomira ake panze pane achauya. Nhasi unombogarako wakamirira. Anzimborogara zvako anogona kuuya. Anokwanisa kuyaupatsanura dare. Anzimobuda iwe mtiza mhepo nogara zvechipanza pana ari kuuya. Iwe mpurisa endano anogara apo pamasteps epanga patinenge tichimuona zvedu anogona kungofamba yewe. Alright, next case. Imimigara. Right. Aterere. Ngatinyarare yana baba na mai. Emmanuel Joka Mdari. Zvakanaka. Atiterere sevabereki. Handisi kuda kumanikidza Michaels mbiri, asi ndoda kuti ataure chokwadi chake kubva kugudzururu yemwoyo wake, right from the bottom part of his own heart. Saka ndiri kukumbira vamwe vese ndinombavabvumira kutaura vakagara.
ndikukumbira Michael kuti asimuka Michael. Taurira darei zvaunoziva pamusoro penyaya yaukomera. Pamusoro ichangamira. Ya ini hangu nyaya iyi semunhu andakadhakwa ndizogona zvakaitika. Semunhu andakadhakwa. Zvakaitika zvei? Wakamanikidzwa taurisa zvakanaka. Ko zvino wanga uri kumbonyeperei kuda kuramba? Pakanganika mumba. Aiwa, panokanganika chinenge chaitika chinozviramba chinokanganisika. Nai Michael, chinokanganisika ndesaka ndabvunza kuti iwewe wanga uri pakati pekudhakwa. Saka kwawanga usina kudhakwa maningi nekwawakadhakwa maningi, unoziva here zvanenge wakaita kuti uzive kuti ndakadhakwa? Ko zvino apa chawanga uri kurambira uyu murume paanga ari kutsanangura nyaya yanga wino nokuti mbudzi yanga yakasungirirwa pamuti. Iwewe ukada kuti unoshandura umbo hwako ukatawa yanga yakasungirirwa pakadzinde keuswa. Then toya tovhunza kuti iwewe mawaida kuenda kunoita hope ndimo manga mune chimubhedhi changa chinorara vanhu. Then mbudzi yowanikwawo iri imomo. Apa manje wadopa wakuti nyatsotaura kuti ayo pamwe wakanga wakadhakwa saka wakaroora mbudzi. Saka kutsika dzedu dzechivanhu chimina. Hauna mukadzi here? Ndinaye. Chichaperevedza. Papasi. Arikuri. Mukadzi zvakanaka. Imhosva yaukapara iwe Emmanuel, imhosva kutadzira pasi. Iwe Epiphania Vhure. Saka iyi mhosva yaonekwa iyi akamangala ndiani? Emmanuel Murairo ndiye wewe. Saka imhosva iripo. Saka iwewe wanga uchida chi pamhosva yembudzi yako yakatorwa kurorwa nemunhu? Nouya kuya ndikuda ndamboti dzotsera mbudzi yangu iye wotora kundotsera muchedu zvapera. Iwewe mbudzi iyoyo ukaitora, uyo ari kuda mbudzi yake uri kumupa nini? Ine zamu mbudzi. Mbudzi yacho mambo yakadai ibudzi hombe yakanaka asi ine zamu. Saka pavai. Saka pavai. Saka muridzi wemimba iyi ndiwe kana uchigotora? Gotora mama. Ko iwewe pako wakatanga kurara nayo kangani? Zvino mukadzi wako iwewe medhemu ozonzwa kunzi baba kuno varoora mbudzi, unoti chii? Murambiro sei murume wake. Tokanyatugira mafoni mudzimai wako. Unoti chii naye mwanangu? Vari pasine chekutaura mama. Zvakamboitika? Vabereki vako vari kupi? Vakashaya. Amai vako vari kupi? Vakashaya vese. Saka mudzinza rekwako masara vangani vapenyu? Vapenyu tiri 7. Muri 7? Zvakanaka. Pfuma iri kudiwa, dzorera mbudzi yemuridzi. Nemari yedare anichabhadhara. Nemari yedare. Nechikafu iye vanomwana yainavo aya vachatipowe chikafu. Taura makosi yako yaunga uchida iwe.
Emmanuel. Cost Emmanuel wangari kudachi. Hanzi Emmanuel unotaura imimi kuti mari yenyu yedare $45 anizvo plus mari yenyu yekudya imari yamashandisa yekudya sobva yaita 55 ndo makosi acho kureva kuti makosi enyu $55 nembudzi yedu pai pamusoro handitika zvino iyo mbudzi iyi yakapomorwa iyaya mukadzi wakeko zvino zvaine zvamatiyane zamo uyo atowana mbudzi kauyu dzakawanda mbudzi inoiswa pasi inotoiswa pamambo yoitwa chipasi. Right, kwazvinzwa iwe mambo vachakupa mutombo izvi zvanga ndo zvikudiwa naManuel. Mambo havasati vakupa mutombo uri kuenderana nekukanganisa kwawakaita mukati medunhu ravo reshango. Kana wapiwa mutombo wako, mutombo iwoyo uchazoita kuti mbudzi iyoyo izowanikwa ichiitirwa chivanhu. Asi mbudzi yaManuel yekudzorera izvi unofanira kuita sei kubhadhara. Pari nhasi hatichati mbudzi imwe chete nokuti yari kutsanangura kuti ine zamu. Saka kunobvisa mbudzi ngani? kuramba yakaita nechiro chakaona zvakanaka haterekwa kuna mambo kuti tidzike kuti mambo vanoti kudii. Makosi yaita mari 55. Varume makuna Michael ndiye zimbiri unoripa mombe newaini ye chimina hazvitwe chechipiri unoripa mbudzi kuna Emmanuel kudzorera mbudzi yake kuripa ziviri unoripa makost 55 user kudare unoripa court cost $45. Mbudzi ine zamu ino
yacho iri kupi? Iri kwaGungwisha, kumba kwa baba. Kumba kwa baba. Panewe kwaGungwisha ari muno. kwaGungwisha ko mubvunzo wandikuda kupa kuti zvepasi izvi Nyaundi akaparura Nyamunetsa ari kuita basa here mondoro yamwinaye muno mundiani saka kureva kuti munhu kanopfimba mukadzi wako handitonenge wakuenda naye wega saka iwewe nhau iyi panonge iri kuda tateguru mudzimu kuti panoitwa rushanga wazvinzwa kuti iwewe wacho urapikewo nokuti iwewe padare iyi uchaenda futi kunoibata imwe unenge wakuenda wakunakirwa nemudzi nemhuka dzesango saka pane iyi ndiwe wacho uchamboichengeta handiti wazvinzwa uri kuenda unoichengeta nokuti ikanosangana nedzimwe mbudzi uchabariswa futi saka dzinenge zvazvimina zvinowanda saka apa kwairi ikoko igere mudangarani iri mudangarani kuzabara apa tomboiti sezvo yakatakura yombobarira kwenyu handi then nokukasika munenge muchiotidza kuti iuye itorwe itwe rushanga mapambo asi ikangobara chete rushanga rusati rwaitwa isati yatanga kudzingirwa nemakotora dzese dzinokwanisa munozara mbudzi dzemhosva dzedzakuroorana imomo dzedzamhosva dzega dzega saka inimi iwewe unoenda kunobisa mbudzi udzorere then wotora iyo mbudzi yako uchafamba uri pedyo rekuti unorapwa unochenurwa then pane kutadzira pasi unobisa mombe nehwai ndozvepasi wazvinzwa then kuramba mhosva yauri kuziva penalty lobisa budzi na Batinyara rei seru. Batinyara rei kite dara limuteti. Right, pasinzwa Michael. Michael wanzu uchadzorera Emmanuel mbudzi yake. Handitika. Chechipi iwo chachengeta mbudzi yo kusvikira yazoenda kwatateguru. Kuno kudare kuno kune chimira chawakaita uchabvisa mombe nehwai. Ndozvepasi zveduriro wakakanganisa uri. Wozobvisa zvakare mbudzi nhatu zvedare pamusoro pekupokana kwawambenge uchiita chizochaya kuna mambo mukati membudzi nhatu idzodzo uchatariswa zvakayobvisa mbudzi yedu isusu watitambisira nguva yedu isusu idzi nhatu ndedzamambo
ideta rinorwatamusira kuti iwewe. Saka zvinhu zvose izvi kukupiwa iwewe mazuva anokwana kuita 20 anoziva rimwe chete 21 days unoturi. ndachikumbirawo kuti ndaichiwa musa 29 ndokwanisa kuti ndakwanisa kutambisa kota 29 March 29 March. Ari kukumbira mambo anzi ndisi taramusirewo mazuva mundisiso musa 29 March kura kuti last Saturday kuMarch. Izvi zvauri kutsanangura shamwari, tiri kutsanangura zvinhu zvatiri kuti iwewe usazorega kuzadzisa. Hatina kukupa zuva iri, asi iwe ndiwo watikumbira kuti uri kuda zuva rakati. Saka tiri kuti musi wa 29 March uri kuya nezvinhu zvacho izvozvi zvese. Wasinzwa dare rinenge ririko musi wa 30. Saka iwe kuya nazvo musi wa 29 March tozozvipresenta kudare musi wa 30. Hatichanzwisa? Atenda. Chitaurira vabi yako. Taurira vabi yako varume vari muno. Kuti vakadzi vakawanda. Iti vakadzi vakawanda varume vashoma. Ita iwe uragara vaja kweli ndati taurira vanhu ava kuti vakadzi vakawanda asi varume tiri vashoma. Saka tisatore mhuka nokuti vakadzi vedu varipo. Muzashumba nyaya iyoyi yakafanana neyatakatonga last month apa pandingi apa kuti ndiyo yakatori pabhurugwa rakati chiko. Saka toda kutoti tozwa kuna mambo. Wanzwa shamwari pazi panguva yawanga uchipikisa iwe kuti hauna kuziita panga pana dhokota wezvipfuyo wevetinary anga atobatwa kare kana kuvhukwa kuti azotarisa kuti mbudzi izvo shuwa haina here zvimwe zvinhu zvakaitwa pairi nemunhu asiri wespishi yacho yembudzi. Zvino munhu iye anobhadharwa naye. Mbudzi yacho iri kupi naye shumba? Mbudzi iri kunouri. Right, zvakanaka. Iwo shamwari nhau yako, mutongo wako wapiwa namambo, waunzwa handidika. Chienda pana mai avo munowirirana kuti dhokota wavabvuka munoitana sei naye. Ozondiudza. Famba. Vakadzi vashoma.